this record. Zim Reality iwa uwe Zimbabwe ndichiri ku White Cliff right now ndakagara nababa wevana vane dambudziko ravari kusangana naro. Hatitoda kuti vatsanangure zvavo dambudziko. Kana paine vangu vatanga kuona this video vasina kuona video rekumashure, amai vatsanangura zvese zviri kuitika kuvana vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana. Takati baba vatsanangure, vanongotsanangura zvimwe chete zvakangofana nezvakatsanangura kudhara. Saka lingi racho renyaya yanga itaurwa naamai ndori padescription kuti muonewo munyatsokunzwisise kuti dambudziko nderei. Asi ndangoona zvakakodzera kuti nditaure futi nababa sababa ndinzwa kuti vari kunzwawo sei nedambudziko rekusangana nevana vavo sababa sanya kubereka. Makati zvoni baba? Baba ndinofara. Baba aino kuti nguva yamuri nguva yakaoma, haisi nguva yakajairika nekuti zviri kutaurwa naamai kunzi ndo zvinosangana nevana zvinhu zvakaoma. Asi imimi munotiwo kudii nedambudziko rekusangana nevana? Ya dambudziko iri ripo pamba panapa riri kurwadza kumwe kusingaite nekuti zvakabata zvese panapa hapana kana order, nekuti sezvamataurirwa nemudzimai wangu ndezvekuti vana 4 vese vari kurwara. Saka pane imwe time yekuti izvo zvinorova vana zvinokwanisa kurova vese 4, right? Varuwa 4 tobatwa. Saka zvichireva kuti zvinhu zvezvavo zvamira ndaendawo kubasa. Saka sofa handisi kuenda kubasa, saka pekuti kuedza kuchengetedza vana vangu kuti vararame. Ndo dambudziko hombe iro. Saka pakudya apa muri muchizorarama neni baba? Pakudya apa mabvunza wakanaka baba. Pakudya apa tiri kutambura cheko zvekuti vana vamuri kuona hapana chavadya. Tinongodai hameno anooneka pureti. Saka mozwa ndine vana vakatowanda, ndine 6 vana. Saka umwe munhu anokwanisa kumupa kapureti kacho kekehofu, then havatombokwana totomboona kuti hameno toita sei tiri kutongobhega. Saka takachikumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti kana chikwanisawo nesomething kuti tirarame, because hatingafaniri kufa kwese, tofa isusu nenzara then vana futi kutitambudza. Saka zvova zvaita tough kwatiri. Sure. Muri Zimbabwe nyaya iri panapa ina kumira zvakanaka, nyaya iri panapa inyaya inosiririsa. I know kuti kuZimbabwe kune vanhu vakasiyana siyana vanoona mavhidhios edu, vanhu nzvimbo dzakasiyana siyana. Tichikumbirisa kuti mubatsirewo baba. Nhamba ndedzimwe chete dzataurwa naamai handiti? Ichokwadi. Right, nhamba ndidzo dziri paskrini zvamuri Zimbabwe. Vabatai direct, mutaure navo, munzwe dambudziko ravo, muvabatsirewo nezvishoma zvaminazvo izvozvozvo. Vabatsirikane, because izvizvi baba vari kuti havasi kukwanisa kuenda kubasa, vanenge vakagara panapa, because kuti vasiye mai vari vega hazvigoneke, because mai vane mwana mucheche ari kuyamwa, pane vamwe vana varipo, kuti dambudziko rakatanga amai vari vega hazvizofambe zvakanaka. Zvinova zvinhu zvakakonzeresa kuti baba izvizvi vasange vachienda kubasa. Saka semhuri yeZimbabwe ngatibatsiranewo dambudziko iri tese repera. Ndada kuti ndibvunze baba kuti pana pamba pamakagara ndepani, ndepenyu here? Baba pamba patinogara panapa hapasi pedu, ndepevaridzi. Tiri kungochengetawo, tiri kuchengeta vamwe vanhu ndo varidzi venzvimbo inoi. Ndabvunza mubvunzo ndida kutiraya maybe kuti munzwisisa kuti pamwe maybe hazvingangodaro zvine dambudziko ratikusangana nayo. Uzari nyaya dzemastendi, tine nyaya dzakawanda dzatinobhotaura panapa Zim Reality ITV, pachinzi nenyaya yemastendi mungazoona nyoka iri payo mbokwakurusana nenyaya dzimwe. Hapangadaro here paine dzimwe nyaya dzakadai dzinombonetsa? Ya zvinokwanisa kuitika. Saka sofa handitomboziva kuti panapa pakamirawo sei. Chokwadi baba. I think patichazotsvagawo vanhu vanokwanisa kutibatsira spiritual, kana kuzotiudzawo kuti hazvingangodaro zvine chekuita nepekugara nzvimbo yamugere. But hai inangu maybe ameno tisingazivi, but I don't think kuti zvingaita chekuita nepekugara, especially kana uchingochigara panhu pekuti muri kungochengetawo henyu. Ichokwadi ameno kuti zvinhu zvinofamba sei, nekuti pana tapagara almost for 5 years. Saka pamwe zvanga zviri in process handisi, taigara panapa zviri safe chaizvo. 5 years tiri panapa. Asi iko kumadzinza kwatinobva uka kungawe kune mamwe mafungo dzimwe nyayawo dzekuti dzogona kunge dzidzo dzikukonzeresa? Ya tinenge tichifamba hauzoshayawo zvinotaurwa, because vanhu vanotaura, but hauzoziva kuti chokwadi kana kuti kwete, because zvinhu zviri mumhepo izvi. Aiwa,
Totenda baba. Tatenda baba. Baba. Ndananguti muri Zimbabwe ikuoneiwo. Tatenda. Vari kuiziva. Saka I hope and pray kuti zvichafamba zvakanaka, and I hope kuti muri Zimbabwe ichakubatsiraiwo nepainogona napo kuti dambudziko rese ripere. Ini chazinga ndizongoyo ndichingokuonaiwo ndinzwa kuti zvakamira seiwo. Zvekufamba sei ndatirai kutsvagawo even vanokwanisa kubatsirawo even spiritually. Tineyo maprofets atinozivawo vanogona kuuya vachiita se vachikubatsirawo futi. Tatenda baba. Tichatirai kuti tivarechewo tivafonere, ende tinotenda kuti vachiita se vachada chikubatsirai. Tatenda baba. Tinotenda Chokwadi. Mwari vakuitire zvakanaka.